kusangana zvekare kwatiri kuita paCoolian TV channel yenyu yatinokupai nhau maupdates nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi ndadzoka nevakuru vari kupedza masports vanotaura kuti zvoni kana dziri nyaya dzekunzi zvoni dzamuri kuudzwa dzemunhu mutapa idzi musateerere because ivo ndo vari kuti ndo the real munhu mutapa. So ndamboita nigirikini navo pamashura pa an interview with him vachitry kutsanangura ini nachitombobvunzawo some of the questions vabva vazondisendera evidence vakati Coolian mira ninyatsokuradza zvandiri kutaura inini zviri bagged because nyaya yanyanya kuvarwadza vari kuti zvona hanzi Mundarageza aitaura achisimbisa nyaya yekuti ana nigirikini vanga vari vaera moyo. Zvinopata kuti kwete hatisi kuda kunzwa nyaya dzekuti ana munhu mutapa anga ari muera moyo because pari kuti munhu mutapa anga ari muera mbizi ndo nyaya iri kuita se iri kutaurika panapa yatabva tangoti ayo regedza tifambire tione kuti zvakamira sei. Saka ndoda kuti munyatsoteerera muchionera zvinhu zvekutaurwa zvacho. I'm sure kuti zvinokwanisa kunyatso make sense kwamuri imimi because munoziva kuti indandisimbise zvinhu zvakadhakwa but ndikaona pauiswa evidence yakawanda kudai so aiwa ndobva ndatoya ndichimhanya ndoti muri yeZimbabwe onai makadi zvenyu muri yeZimbabwe ndimambo Tembo wa munhu mutapa. Tinoda kuti tiudzane zvimwe zvinhu tifumire Satani. Anti vanonzi Jeff Judah munowaziva ndiye munhu akanyanyomira nenyaya yekuexpose kuti vari kutitungamirira havasi verudzi rwedu. Aya ndo mablood covenant akaitwa nemadzitateguru avo nevachena vaichekana vachisanganisa ropa. Ndosava muchiona vanomira nevarungu vaimira nemaarabhu futi pavaita maslave trade zvese vachiita vaJeff Judah vakataura kuti vamunoti vageza futi havazi verudzi rwedu navamunangagwa havasi nauyu Timothy Chiminya moyo haasi verudzi rwedu. Zvinoonyepera vanhu regai ndikuradzei futi mamwe mapicture avo vachiita mablood covenant nevarungu avo. Tisandataura ndada kuti ndicrash nyaya yavageze yekuti vari kunyepera vanhu kuti munhu mutapa aive muera moyo varida kumirira mumwe wavo munhu mutapa wenhema. Ndine proof yakawanda yandichakuratidzai vachirwisa vamwe vanhu vatema nevarungwa verudzi rwavo havachinji vari very loyal kuvachena vakaisa varungu pamoyo chaizvo. Isu havatotione sevamwe vavo vanhu vatema vachirwa vakamira nevachena rudzi rwechitengesi vachirwa vakamira nevachena. Regedzai nichienda paevidence yangu muzvionere right. Ndasecha paX ndina mabhuku mahard copy but X zvino pane munhu wandakamapa saka haapo ndaida kusira evidence saka ndaita zvekusecha paX ndati hi can you please give me 7 newspaper links and blogs which directly mention Mutapa was busy. Below is a list of 7 sources. Ubvanipa 7 masource achona apa vari kutonyadzonyora kuti found around 1420 AD akanga ari busy. Iri first source iri title Herald munhu mutapa solid inspiration reference point November 23 2020 key exception totem of the king munhu mutapa and his people was busy zebra. Iri ndo link yacho rimwe Herald iri number 2 ndikukuratidzai muchiona the chronicles munhu zvese vari kunyora iwo zano vakuzozama vachichinjanurira ekuma 2024 wangu vakuchinja zvinhu but ekare vanonyora chokwadi. Imwe yakanzi Zimbabwe origins Tembo Shumba zebra is the totem of the present day Mutasa linked the dynasty founder munhu mutapa naMubvambire maita mbizi vanonyora zvese. Zim tribes blog inonyora futi hanzi Tembo and mbizi are the same animal zebra. The Shumba ancestor was to praise the dynasty founder munhu mutapa naMubvambire the ruling party. Evidence esa hanzi pa number 6 pane hanzi totems.co zw but evidence pane mamwe ekuti ZANU-PF yakudistorta but ndiri kuenda nemunyango mabhuku ariko akudhara ekuti havana kukwanisa kudistorta kubva 2024 ZANU-PF yakatanga kuchinja history. Iri rimwe iri ndira 2025 the temple mazvimbakupa samaita clan symbolizing the zebra originate from Guruswa the munhu mutapa royal house. Muri kuona imwe yechi7 ndasecha 77 ndaitira kuti zvisawandisa hanzi the african poems.net yakanyora futi the totem is only
the wilderness zebra beast, the clan's founder Tendai from the house of Chikanga Munhu Mutapa vassal dynasty. Then Vandasecha Foot, can you please give me 7 YouTube channels which directly say Munhu Mutapa was busy and other social media links? Below is a curated list of 7 YouTube. Vanyura. And the Maganda Pamadzinza Usando focus on Zimbabwean clan histories and totems. A video series directly explain the busy totem role in the Munhu Mutapa dynasty, distinguish it from Monoyo clans. And the totem network explores Shona totems and culture heritage content. Links busy zebra to the Munhu Mutapa founders via praise poems like Maita Mbizi Mazimbakupa. Mode I am evidence asikamoyo vanomuwanepi zvichireva kuti koti yeZimbabwe ndikuda kuisuwa iyeni Tembo Samaita Munhu Mutapa wechoko, ndikuda kuisuwa kuisa Munhu Mutapa wenhema wemoyo. Tine maevidence ndichiri kuenda akawanda. And Zimbabwe historical facts shares historical facts on pre-colonial empires. Videos discusses the 12 totems house of Munhu Mutapa explicitly, including Mbizi as the royal totem tied to Nyatsimba Mtota. Saka moyo vane muwanepi shumba mrambo anobvepa. And the Shona culture educational channel on Shona traditions features episodes on Munhu Mutapa Mbizi totem referencing migration from Guru Squad ndemwe African heritage munozosechoenda through my evidence esa. Munhu Mutapa Empire Chronicles dedicated to the Munhu Mutapa Empire's legacy content the Mbizi zebra totem for the king and his people, countering modern reinterpretation. Maona nyango tikuita uzoti kwakutwa reinterpretation, modern reinterpretation vari kuchinja zvakanga zviripo. Zim tribes futi iri kunyora focus on Zimbabwean tribes and totems. Video explicitly state Tembo and Mbizi are the same animal zebra to praise the dynasty founder Munhu Mutapa Nyamubva Mbiri. Saka vanhu zvanepi other social media links, even X kuna akaposta hanzi at Bare Judge Chaona directly states the totem of Munhu Mutapa and his people was the zebra Mbizi. The Nembire family ndivo vana Munhu Mutapa. Saka vanozvionepi airilingi riripo repa X munonozvionera. Uyu akapostawo futi hanzi anonzi Shingirai Leslie discusses Mutasa evolution from Mutapa courts, noting the Mbizi totems metaphors in royal military line. Then Zim tribes blog post explicitly links Tembo and Mbizi zebra. The Shumba ancillary was to praise the dynasty founder Munhu Mutapa. Tembo Shumba zebra lion is the totem linked to the dynasty founder Munhu Mutapa Maita Mbizi. Vanozviwanepi zvavo zvekunyepera vandabvunza zvakare, can you please give me 7 books which directly says Munhu Mutapa was Mbizi? Not below is a list of 7 books that directly reference or affirm the association from Munhu Mutapa. Number 1 iri bhuku iri inonzi Mitupo nezvidawu zvamadzinza by Aaron C. Hodza ra 1985. Mambo Press, Gweru, Zimbabwe. What this foundation collection of Shona clan praise includes rinoprova futi kuti Munhu Mutapa wemera Mbizi. Toenda pane rimwe hanzi Shona praise poetry edited by Aaron C. Hodza George Fortune 1979 rinotaura zvekuti Munhu Mutapa wembizi, the oral tradition of the Shona people of Zimbabwe by Alec Pongweni 2012, the Center of Advanced Studies of African Society rinotaura zvekuti Munhu Mutapa wembizi the Shona and Zimbabwe 900 to 1850, an outline of Shona history by David N. Beecher rinotaura zvekuti Munhu Mutapa wemera Mbizi, peasants and riders, and states the political economy of power in the Mutapa state Zimbabwe 14 to 50, 19 to 1900 by Innocent Pikirai 2001 rinotaura zvekuti Munhu Mutapa wemera Mbizi. Number 6, a history of Central Africa, the growth of unity by A.J. Wills 1964, Paul Moore Press, London rinotaura zvekuti Munhu Mutapa wemera Mbizi, the rise of the Mwene Mutapa Empire from 450 to 1696, a political,
military history of its founder Mbiri by Tendai Mutunhu 1977 rinotaura zvekuti vamunhu Mutapa vaive muera Mbizi. Iri rinohanzi Mutunhu directly states the Mbiri founders association with the Mbizi totem. Right, vane newspaper futi ravakadelita paGoogle randaiudza vanhu rekedzai ndikutsvagirei, ndakwanisa kurirecover neTwitter. Vari kurwa vachida kuzama kuchinja evidence ava vanhu havasiri verudzi rwedu. Hatisatambuya kwavo kuti kanochinja nhoroondo dzavo. Handizivi kuti vanozviitirei vanhu vatema vakaita sesu vane hunhu hwakaoma kudai, vane mwoyo wakasindimara, vane utsinye. Regai nditsvage pane pandakaresearcha, nda kuti ndikuratidzei muri ndariwana newspaper ravanga vakadelita. XE yandibatsira kuti ndiri restore Herald ra23 November 2020. Ndinaro kwava netechnology. ZANU-PF hamuchafa makatinyepera. Hatisisiri zvanhu zvakadzima izvo zviya. Munonyepera vasina manetwork, ndo hamunokwanisa kubhayiza kuti yesu iri. I once read the newspaper of 23 November 2020 Herald, which says the totem of Munhu Mutapa is Mbizi, but they removed it from Google. I can't get. Are you able to retrieve or to give me link? They say yes. I was able to relocate the article you are referring to through archive search. The piece titled Munhu Mutapa, a solid inspirational reference pen, was published in the Herald on November 23, 22. Though some archive date the online post to November 22, likely due to time zone or upload difference. It explicitly states that the totem of King Mutapa and his people was Mbizi zebra, with regional variants like Tembo and Balukpakati, noting that this refers to zebra, not elephant. The article discusses the empire's historical significance, mineral prospects, salt extraction, and cultural legacy, positioning it as an inspirational reference for modern Zimbabwe. You can access it here. Vanpa link rutovura. New link rinolinga kuma archives. Iyo wakadeleta paGoogle, but iri link rinolinga kuma archives rinotovura. Ndandadzima hangu data ndichitira kuti munozopinda mameseji pandorecord. Saka anoda anosecha semusichiro ndeto ubaya link rinozviwana. If the link doesn't load you e.g. due to original restrictions or temporary side issues, here's a key exception from the relevant section confirming the totem. The totem of the king Munhu Mutapa and his people was Mbizi zebra. Saka chii chavanoda kutiitira vana vanodirei kunyepa. Regai ndikutaurire zvimwe zvinhu zvama musikazive ruzhinji rwenyu. Pane picture iri apa yandoda kuti ndikuratidzei. Iyi picture iyi ndiyava Munhu Mutapa. Crown yawo akapfeka iyi. Ndakawano after vamwe vakaresearcha vaposta kuti crown yakapfekwa nawa Munhu Mutapa inonzi the crown of David in 12 spikes ishi. And ndokuzosearcha ndibva ndajoina ndibva ndaregai ndikuverengere apa. Saka zvikunzi the crown of David. By wearing the crown of David, Munhu Mutapa symbolized not only his royal authority, but also his connection to this esteemed lineage. The 12 points of the crown can be seen as a representation of the 12 tribes of Israel, further emphasizing the ties between these historical figures and the cultural identity of the Mutapa kingdom. Then, ndochenda and the Munhu Mutapa connection to King Solomon and David. Yes, the narrative surrounding King Munhu Mutapa suggests a significant connection to King Solomon and King David. This connection is often rooted in the historical and cultural tradition of the region, lineage and heritage. The idea that Munhu Mutapa is related to King Solomon and King David stems from the beliefs in a shared lineage among African monarchs, particularly those in the region influenced by the Solomonic dynasty. This dynasty claimed descendants from the biblical figures of Solomon and the Queen of Sheba, who is traditionally associated with the Ethiopian. Saka kubva conclusion from these findings, it means I am the root of David and I came with the Hellenism government system. Inini ndruku mirira inonzi hurumende yekutsvene kubva gore rapera nchitsanangurira vanhu vemadzitateguru edu akanga iriko tisatapambwa. Saka ava anageza akataura mashoko akataura nezuro. Mashoko ake kune vanhu vasingashandise njere havazvioni. Geza ari kutaura zvinhu zvinoreva zvinhu zviviri.
akati hanzi Mnangagwa akurisa 92 years ati tongwe neancestor adi angoti ati tongwe nemudhara akura nokuti paapinza shoko rokuti ancestor ari kureva zvinhu zviviri ari kuzvodza mazitateguru edu zvimurenga zvese zvaitungamirirwa nemazitateguru edu iyesu zvese zvimurenga zvakaitika izvo handi ende ndivo varidzi venyika iyoyi yamazitateguru edu tinoremekedza vakuru vedu vakatungamira haungavenge mai vako kana baba vako nokuti havasisipo pano panyika panyama handi obva enda futi panyaya andimire naauxilia yonzi auxilia anoita zveun'anga yechichichi but tikada kuti tionesane zvekutaura nageza haachashoropodza auxiliary yachete akushoropodza nen'anga but vamunoti mbuya nehanda vamunodada nawo zita rakuti spirit medium nderechirungu vakanga vari n'anga saka anoda kuedza kuti kudii ari kuziva chokwadi kuti varidzi vadzoka varidzi venyika vadzoka mese munodaro makambozvinzwa kuti kuna tembo muyerambizi vakachekwa masikati machena zuva rakaora pavakachekwa aima hamuna kuona mwedzi uchiora hamusi kuona zviratidzo zvamuri kuratidzwa ndakutaurira kuti nyadenga vanofambidzana nemamiriro ekunze newedha nezvese vanokupai masignali zvimwe zviri kuuya zvimwe zviratidzo zvichakuratidzai kuti varidzi vadzoka pane nguva yakatungamirira this Davidic rule pasi rose. King Solomon ndo the first founder inonzi Tartarian Empire. Makasecha painternet Tartarian buildings unomaona King Solomon wakambotonga pasi rose ende vakati I'm black vanga ari munhu mutema vamunhu mutapa madescendants ana King Solomon ropa rakaropafadzwa iyi evidence mabuilding ari kunana Russia, Europe, America Tartarian Empire uchamaona matartarian buildings nemuSouth Africa arimo nemuZimbabwe mabuildings akatonaka akawanikwa nevarungu aripo but havakudze izvozvo sevhotera iri mumasvingo yaya yakawanikwa iripo wakazongoextenda muna 1905 ndeyasekuru wangu ya